2 weeks. Yeah. In 2 weeks, over 1 million views on YouTube. Chibaba. Chibaba. Madzoka ndara. And the one I'm in there. Seriously? Yeah. I was about to say, mapeza. Abanda zungu nyanya chizi. Mapeza ndara. Mapeza, mapeza. Ninenge stay FM and the one doing. Icho. Kela chayi. Anayafuye. Tosheka. What's your property? Wongo jino netana, pakaitano uya chipindira, pakati, tanga kumarana, shuwa chao kuti wana tichine sana, na baby, zova zaita seiku, munu odandite seiku, dangandrimu love one, parudo munu zivandrima kuru one. Here we go! Munenge mchungo ndita kundi itisako, kananda nyura. Zerudo mzade semuskazi ziveko, kananda nyura. Chakafukidza dzimba marata ko kana ndanyura. Zverudo hazvidi anopindira ko kana ndanyura. Icho kana ndanyura. Maiwe ko kana ndanyura. Ko kana ndanyura. Maiwe ko kana ndanyura. Zvichikonzerwa nevanhu vanoudza munhu wangu zvisiku. Ko tikanetsana munhu waneiko. Dopa muno fara here kuita mabiku. Kuona ndakaparara ndarohwa nepoto. Mudiwa wangu. Avadi kuona tichifara kunetsana kwedu ndoko vanofarira. Ngavangotisiya tiite zvatangogara tichiita. Ah, baby, anditeerere chese zvavanotaura. Ah, rudo vaviri, wechitatu. Munenge muchingondiita kundiitisako kana ndanyura. Zverudo musati semusikazviziveko kana ndanyura. Shasha. Chakafugidza dzimba marata. Ananga ari mawai. Chairman, datipa WhatsApp amupa kwari. Say we love you. Thanks for coming through. Aiwa, you're welcome. Kila T. Tabedza niwe.